wakatendeka. Amen. Na Mwari watinoisa roibo kaperera mahari. Kuna Mwari akasika Mungu. Kuna Mwari Alfa na Omega. Kuna Mwari akagara ari kuzuo nasi mangwani. Kuna Mwari wakadanyika kudaro kuti wakapamana komana wake mumwe chete kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa ave neupenyu. Jehovha wekudenga, kwamuri tinosimudza mazwi ekutenda panguva ino, tichitenda neshoko ramaisa mukati medu. Baba ana masimba ose, imi tokutarisai toona kuti munoshamisa, isu vanhu toshamisi. Toda kuti imi munoda, isu vanhu todada. Baba ana masimba ose, imi munoropafadza, isu vanhu tinochera. Muzita ramambo Jesu hatina chimwe chatakafanana nemi Jehovha kunze kwemufananidzo wenyu wamakaisa matiri. Mwari chitidzidzisai kuti tirave tichidzokera pakabva mufananidzo wedu. Baba ana masimba ose, tinoda kuisa mhuri dzedu dzose muruoko rwenyu. We want to trust and believe in you, Baba kumusoro kudenga. Tinoisa nemabasa edu ose muruoko rwenyu. We want to trust and believe in you, Baba kumusoro kudenga. Tinoisa hama dzedu dzese mukati meruoko rwenyu. Baba ana masimba ose, nepatinofamba nezvatinodya, umwe musi takavimba nevanhu vakatiisa kunenge muchetura pane zvatinodya. Jesu tinosvira zvese mukati meruoko rwenyu. Baba ana masimba ose, maita ine shoko rakati pakati pedu rinonamatira zvikomborero zvinoteerera. Baba vaya vanga vachipupura kwatiri. Baba vanomusoro kudenga nemhuri dzavo dziropafadza namabasa avo aropafadza. Baba vanomusoro kudenga kunenge nezvapavanogara chaimo dzimba dzavo dziropafadza. Nokuti vakaita dzunguva akadza kuchitaura akateera midziyo yamakashandisa kuitaura. Baba vanomusoro kudenga taranga. Baba vanomusoro kudenga mweya yakafanana naiwe. Tinovanyika muropa reJesu. Tinovanyika muropa reJesu kereke yese Baba. Tinoisa muropa reJesu ichengetedze, irwirwe nemi, idzivirirwe nemi, kuti Mwari vari kumusoro kudenga patinosimuka svondo rino tizive kuti rurimo rwedu rwakaperera kwamuri Jehovha ana masimba ose. Muzita raBaba, Mwanakomana naMweya Mutsvene.